Joe Chainsaw Master comes out this weekend, followed by an insane tour around the country. Patenda out in a day on our way back. Tapida mulemwem court. Rumbo fungo to Ninga to Mogera, not usually. But I stole for a cat box. No. Kasanga Katawa. Naichoze mwanangu. Kwandaka kutadzira ishuwa. Dzoka kumba. Are you saying murume wangu akaromba? So zvese zvatinazvo zvikuromba nai? Hapana urwira. Itambwa remunhu akatanda botsu.